Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Uye tinovimba kuti Mwari ari kutichengeta mukati menguva ino yechando, mhepo ichingovhuvhuta yakakura kudai. Tinovimba nyasha dzaMwari dzicharamba dzichitirindira. Chidiso chedu nechikumbiro chedu pamberi paMwari kuti dei Mwari angaramba achitiitira nyasha, kuti chirwere ichi pachiri kunetsa dei chisingaramba chichitiswededza padhuze naMwari, chirambe chichitichengetedza. Kune vanorwarirwa, toda kukuudzai kuti izvo, the worst that you can do for yourself is to lose hope. Saka ndatirambe tine tariro munashe nekuti Mwari wedu unogona uye Mwari wedu unoziva. Uye kune vakarasikirwa nehama neshamwari, tinoti dei Mwari angatinyaradze uye tichishuvira kuti izvo nerimweni zuva kana Jehovha watendera dei tingawane zvinobatika pazviri. Ngativei nenguva yekunamata. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, maita henyu matitendera kuti taure nyaya dzatinoda kutaura. Tokumbira kuti dei imi mungakudzwa nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Tasangana zvakare ende takawirirana kuti patinotaura pano nyaya dzese dzatinotaura, ngatitaurei nyaya, kana tataura nyaya titaure zvinobatika. Ngatirege kutaura nyaya todzamba-dzamba pamusoro penyaya. Ngatirege kutaura nyaya so that we are all comfortable. Ngatirege kutaura nyaya kuti tizvigadzirire mazita. Uye ngatirege kutaura nyaya tine foregone conclusion. Toda kuti kana tichitaura nyaya, tichidhiskasa nyaya, tidhiskase nyaya mukupera kwayo. Uye kana Jehovha uchinge watendera, atibatsire kuti dei tingave tinoshanduka. Hama nehanzvadzi, regai ndikuisirei pachena. Nguva yekureverana nhema yakapfuura. Nguva yekuhwanda yakapfuura. Iye zvinezvi yave nguva yekuti kana tichitaurirana, titaurirane chokwadi. Chakanakira chokwadi, kune vamwe vachachigamuchira voshanduka. Kune vamwe vachachiramba. Uye kune vamwe vachanonoka kuita zvachinoda. Asi by the end of the day, chokwadi chicharamba chiri chokwadi, hachizochinji. Saka munamato wangu vanangu pateichitaura, ndekuti dei Mwari angakuitire zvakanaka. Munamato wangu vanangu pateichitaura, ndekuti Mwari dei angakuvhurei maziso. Kana zvese zvaitwa zvapera, iye Jehovha agopiwa mbiri nerikudzo. Ndine nyaya dzakati wandei dziri pano. Saka ndaandichiita go through panapa. Saka ndiri kuona kuti pane zvizhinji, kune dzimwe dzatinokwanisa kutaura panguva imwe chete. Koita dzimwe dzatinokwanisa kutaura tichiita zvimedu. So by the end of the day, umwe mubvunzo wandabvunzwa panapa uyu, ndichauita zvimedu. Saka pazvimedu izvi zvandichaita ndezvekudai. Nhasi unoyu patinenge tataura, mibvunzo yandinenge ndabvunza, ndokumbira kuti imi mundipewo response. Kuitira kuti patinopinda palevel 2, tinenge tichiita follow up pamibvunzo yatinenge tataurirana. Pamusana pekuti tinoda, hatisiда kumpunyikidzana mukubvuma kana mukuramba. Tichida kuti umwe nemumwe abate mune zvakanaka. Saka ndichakuudzai nyaya yandichakuudzai apa yatichasplita mune zvakasiyana. Ndoda kukukumbirai mese mugero uku. Do not personalize issues. So, when we are discussing, remember kuti izvo mumwe tinogona kusiyana mafungiro. Asi haufanirwe kutsamwa kuti nekuti kuona kuumwe kwasiyana nekuona kwangu. Pamusana pekuti izvo hakuna vanhu vanoona musi umwe chete. Saka ndokukumbirisai nemweya washe kuti dei izvi zvingave mukati mepfungwa dzenyu patinotaura. Nhasi unoyu ndoda kusamaraiza pfungwa yekuregererana ndichiti, ndine mubvunzo unogara uchindinetsa nemubvunzo uri kundinetsa panguva inoyi wandiri kuverenga. Mubvunzo uyu ndewe uri kunzi izvo: isusu muchechi tinokurudzira kuregerera. Saka kana vanhu vachikurudzirwa kuregerera, zvino sei vanhu vachinzi vasiyane kana vasingawirirane kana vari maKristu anogona kuregerera? Zviri kurehwa nemubvunzo uyu unenge uri kureva kuti kana munhu achigona kuregerera, you can live with anything. Kana munhu achigona kuregerera, you can be in any scenario and unoita zvakanaka because unenge uri muKristu. Saka youth panapa yakunditaurira kuti imimi munoti let go that which you should let go. Chisingagarike nacho rasa,
chisingafambike nacho siyana nacho, chausiri comfortable nacho siyana nacho. Zvino uyu ari kundiudza kuti izvozvo zviri kurwisana neprinciple yekuregerera. Chandoda kuti ndikuudze mwana wamai ndechekuti, ende ndoda kudzokorora, ende ndoda kuramba ndichidzokorora chinhu ichi. Bhaibheri kana richitaura nenyaya yekuregerera, mukomana akanganisira musikana anofanirwa kuregererwa, musikana akanganisira mukomana anofanirwa kuregererwa, mai vakanganisira baba vanofanirwa kuregererwa, nababa vakanganisira mai vanofanirwa kuregererana. Mungave mukati memhuri, it's a commandment from above yekuti tinofanirwa kuregererana. Asi the word forgive does not mean you exempt people from the consequences of their action. Therefore, kana uchiti kune munhu, iwewe neni hatingafambe rwendo uruturu tese, hakuzi kuti hauna kumuregerera. Wamuregerera. Asi chauri kuedza kungomuudza ndechekuti, mukukuregerera kwangu ndinokufumbira kuti unonzwa manakiro anoita mbeu yawasima. Zvorevei? Zvoreva kudai. Mukomana wako kana kuti musikana wako akauya nhasi akati ndiri kudanana neumwe mukomana, kana kuti ndanga ndichidanana neumwe mukomana, inini futi ndichidanana newe because iweakness yangu, akukanganisira, akudyira nguva yako, haana kukurespect, that is given. So what is the principle here? The principle is you have to forgive if you want kuenda kudenga. But forgiving does not mean you continue with the relationship. Forgiving does not mean kuti iwewe unoramba urimo. Forgiving inoreva kuti iwewe neni panyaya iyi tapedzerana, asi chienda unokohwa sekudyara kwawanga wakaita. Ndoda kukuudza ukasvika murengi ukakwira bhazi, driver omva akuudza kuti bhazi riri kuenda kukwekwe. Muri mubhazi imomo omva achinja oti izvo no handichasvike kukwekwe, ndaakugumira pakadoma. Unogona kumutsamwira, yes. Kana uchinge wamutsamwira unomuregerera. Asi kana wapedza kumuregerera unofanirwa kuburuka mubhazi iroro oenda kwauri kuenda. Kumuregerera hazvireva kuti wakuenda ukadoma. Kumuregerera kunongoreva kuti wandidisturba pane zvandandichida kuita, asi inini handisi kuenda ukadoma. Saka ndochiburuka mubhazi risiri kuenda kukwekwe, ndokwira bhazi riri kuenda kukadoma. So tinofanirwa kuseparata maissues aya. Ndozouyawo kune vamwe vanhu vanorarama upenyu hwechitsotsi, vanorarama upenyu hwechikuruku mumarelationships. Hatifanirwe kushandisa the principle of worship kuti ikave upenzi. Hatifanirwe kushandisa the principle of worship kuti munhu akohwe pasina kudyara. Hatifanirwe kushandisa the principle of worship kuti munhu afide zvaasina kurima. Principle iripo ndeyekuti chiKristo kuti kana ini ndine mwana uyu ari mbavha, achiba mukati memba, ichiKristo kumusungisa, chiKristo kuti aende kujeri. Asi kana aakujeri ndinomuregerera. Ndinomuregerera sei? Ndinomuendesera chikafu. Ndinomuregerera sei? Ndinomuvhakachira. Ndinomuregerera sei? Ndinomunamatira. Asi anofanirwa kuziva kuti the consequences of every action inofanirwa kuitwa bhe nemuridzi wazvo. Chikonzero nyika ichimira mamiriro yakaita, chikonzero vanhu vachibehave the way they behave, pamusana pekuti vanhu havana kutenderwa kuti vaite bhe the consequences yebehavior yavo. Vanhu vanenge vachiti murume wangu anoita madiro asi ndinomuregerera, murume wangu anondirova nemubhadha but ndinomuregerera, murume wangu anorara achinditswinya but ndinomuregerera. Yes, kuregerera kwakanaka, but after forgiving someone, one must live with the consequences yezvinhu zvaanenge aita. Saka ndoda kuti mese murapa, handisi kuti inini ndiri kuadvocata kuti vanhu vatore a stance iri stiff. Ndiri kuadvocata kuti people must do that which is right, if that which is right is going to produce fruits. Therefore, it is right to let people kohwa pavanenge vadyara. This is a biblical principle. Zvandosetaura ndizvo zviri mubhaibheri. Ukaverenga vaGaratia inobva yati izvo, usanyengerwa Mwari haasekwe, nekuti munhu chaanodyara ndichocho chaanokohwa. Bhaibheri rangotaura kuti the principle of reaping and the principle of sowing are God ordained, and so they will be. Saka vanasikana vangu,
ende vanakomana vangu, ndoda kukuudzai kuti the purpose of a relationship is not to go and forgive people, but the purpose of a relationship is to go and see what people are. And when you have seen, then you say, can I afford to sacrifice all that I have for this specific person? Iyafai. Ndoda panapa ndichimhanya, regai ndiende pane ari panapa uyu. Panapa paita challenge iripo ndeyekuti izvo kuna baba munini vari panapa vanetsa nenyaya dzemadrugs. Saka kumba havachadiwa, saka vakufanirwa kumova from home because mudhara akati haugare pano. Ende mwana ari kubvunza panapa uyu whether mwanasikana kana kuti mwanakomana kana kuti ndimai, because zvimwe zvatinopuhwa panapa unogona kuona kuti zvinenge zvisiri zveyouth. Saka mubvunzo wapo ndewekuti izvo stance yatorwa nababa yekuti handitsvada munhu panapa istance yakanaka here kana kuti yakaipa. Ndoda kutanga ndaadresa ndichidai ndezvekuti izvo kana uchinge wafunga kuenda kunoroja, wasvika pamba pana landlord, iwe une mararamiro ako aunoda, landlord ane mararamiro aanoda kuti pamba pake paitwe. Zvinofanirwa kuitika ndezvinoti kana uchida kugarapo unofanirwa kuziva kuti uchararama uri pasi pemurayiro waiswa nalandlord. Kana murayiro waiswa nalandlord usingaugoni, usanetseke nekuda kumumanikidza kugara newe. Landlord haafanirwe kukudzinga. Unofanirwa kungoziva kuti panapa handikwanise kugara because magariro epano handiwo. Ndoda kuti mupabatisise pandiri kutaura nezvapo. So by the end of the day, patiri kuadresa issue iyi, pari kuita a big conflict iripo pakati pemuchengeti nemuchengetwa, pakati pemunhu anopa sadza neanopiwa sadza, pamusana pemuriritiri nemuriritirwe, pamusana pemunhu ari kugara pamba pemunhu neari kugarirwa pamba pake. Ende conflict iripo ndeyekuti munhu ari kuti ndoda kurarama madiro, imimi all you have to do is to sponsor. Munosponsor zvese zvandinoda. Kana ndada kuita uhadhi hwangu ndinoita ndakaguta sadza rani sadza renyu. Kana ndada kuita zvembanje handisi kutenga nemari yenyu, ndakutenga nepocket money which you have allocated me. Saka kana ndapedza kunosuta ndadzoka, ndofanirwa kudzoka pamba nguva yandinoda nekuti ikodzero yangu kuve pano. Saka ndo dambudziko riripo manje riri kuita kuti paite ukasha pakati pemuridzi ari kuti ndine authority neuyu ari kuti ndine marights, uyu ari kuti uri mwana wangu, uyu ari kuti handina kukumbira kuzvarwa, uyu ari kuti you are not living right, uyu ari kuti this is what I want. And here comes a conflict. Kana ichinge yaapo iko zvinezvi ndeyekuti now zvatinenge taakuda kudhila, tinenge taakudhila nemaresults econflict. Ndodzokorora taakudhila nemaresults econflict sezvinonzi ndiyo problem. Issue iri panapa ndeyekuti izvo there is only one person anofanirwa kuramba achinzwisisa. There is only one person who should always be accommodating. There is only one person who should always give in. There is only one person who should always make sense. And what is that person? It is the responsible authority. This is the unfairness of my decisions akadai. Ekuti at times tinopedzisira tadzvinyirira munhu ane kodzero, taakumutorera kodzero kuti tipe umwe kodzero pamusana pekuti vanhu havatadza kugara vese. Handisati ndataura kuti kudzingwa kwakanaka here kana kuti kwakarurama. Chandenge ndida ngokukumbiraiwo ndechekuti imimi vapfana, itaiwo zvinoita kuti musadzingwe, itaiwo zvinoita kuti mugarike nemi, itaiwo zvinoita kuti masponsa enyu afare, itaiwo zvinoita kuti anobika sadza abika achiziva ndobikira zviripo, itaiwo zvinoita kuti anobhadhara school fees abhadhara akafara. Problem iripo ndeyekuti why should we continuously discuss two issues dzaapo dzakonzerwa neakonzera nedzazoitwa neaita taakutora kuti ndiyo problem. The problem here is not kuti kudzingwa nekusadzingwa kwakanaka here. The problem ndeyekuti izvo problem yacreatwa panapa tinogona here kurarama nayo. Vapfana pane imwe problem yamaanayo yandoda kuti ndikurumidze kukuudzai panapa ndisati ndapindura mubvunzo unoyu. Ndewekuti problem yamaanayo imimi maakutora advantage yekuti kumba kwenyu iwewe mai vako vanonzwisisa. Waakutora advantage
yekuti kumba kwenyu iwo mai vako vanokumiririra. Waakutora advantage vekuti mai vako vanongokuti izvo but mwana zvino tichaita sei naye. Maakutora advantage yekuti izvo vanhu vanoda kukunzwisisai pasinganzwisisike. Ende imimi maakutora kunzwisisa kwamai venyu, maakutora kurongeka kwamai venyu, maakutora nyasha dzamai venyu, and you are taking it for granted. Ende kana mapedza kudzitora for granted, tinosvika muscenario inoyi yekuti tinoda kuramba tichita kuti vanhu vazotora action over you vafile bad. So by the end of the day, umwe nemumwe ngaaite zvaanofanirwa kuita. Asi ndochipindura mubvunzo wako mwanangu. Problem iripo apa ndaakutaura naari kudzinga apa. Problem inonetsa manje paissue yemadrug ndeyekuti izvo regai ndipe seexample. Handisi kuti munhu chikwambo panapa. Munhu ukabva kunoku ukaenda kuchipinge ukanotenga chikwambo chako wazviitira. Saka kana wauya nechikwambo chako wozoona kuti chikwambo chiri kunetsa, haugone manje kuudza chikwambo chako kuti chinonodya sadza panext door, pamusana pekuti iwewe hauchakwanisi kubikira chikwambo, pamusana pekuti chinongonovanetsa semanetsero achiri kuita. Zviri nyore kuti muridzi wechikwambo adhile nechikwambo chake. Saka ndichireva kudai izvi ndezvekuti problem inenge yapindwa nemwana dzakaita seproblem idzi ndedzekuti izvo unogona kumudzingira kwa baba munini, unogona kumudzingira kwa vatete, unogona kumudzingira kwemunin'ina, unogona kumudzingira kwemukoma. Asi chinowanzonetsa mabehavior akadai anotatapukira mune vamwe vana vari innocent kwawamudzingira ikoko. Zvopedzisira zvoti nhamo yako manje yaanhamo yedzinza rose, nhamo yako manje yaanhamo yemhuri yese, nekuti hazvizoiti kuti mukoma arambe mwana wako, uye hazvizoita kuti munin'ina arambe mwana wako. Saka munhu wauri kudzinga uyu hausi kumudzinga achinogara mustreet. Munhu wauri kumudzinga uyu uri kumudzingira kumba kwoumwe asingagone kumuvharira door. Kana uchinge wadaro, you have not solved your problem, but you have created another problem. If it is possible, nyaya iripo ndeyekuti munhu ngaawane mutongo unowirirana nezvaaita, asi ngaarambe ari paakakanganisira, ngaarambe ari paanokanganisira. Iwewe nemunhu wako muchikadzirisana pane kutsvairira marara aya muyadhi memumwe. Haungati imi muri kuroja muri vaviri, iwe wotsvaira mumba mako owisiya marara achipinda munext door, unosvibisa imba yeumwe uchiningira uchiklina mune yeumwe. Saka munhu anenge ane munhu aane problem iyi, zvakanyanyisa kunaka gara nemunhu wako, zvakanyanyisa kunaka dhila nemunhu wako, zvakanyanyisa kunaka usamusaidzire kune vamwe, zvakanyanyisa kunaka usaspread problem yaanayo, zvakanyanyisa kunaka ndezvekuti iwewe deal with this person uri paari. Handisi kuti dhererwa pamba pako, handisi kuti itirwa zvese pamba pako, but ndiri kuti iwewe zvino zvaune sanzu riri kusvibisa ruvanzi waakuda kurisairira kunani. Ndiani waunofunga kuti achanorarama zviri nani neproblemu yako yawatadza kurarama nayo? Saka chikumbiro changu ndechekuti izvo aita twake ndihombarume, uye kana wabereka mwana watobereka nemaconsequences ekubereka mwana. Now you should man up and do what you are supposed to do. But one thing that is not proper is to chase people away. One thing that is proper is to find a solution, and you may find why if you scratch your head mune zvakanaka. Uyo ari panapa uyu ari kuti izvo tibatsire hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake ine dambudziko, ndaakuparaphrasa panapa. Inodanana nemusikana akanaka zvisingamboiti. Haasi kutaura kunaka kwefesu uyu, ari kutaura kune munhu anonzwisisa, quite a nice lady, quite a quiet lady, and whatever description dziri panapa. Asi problem ndeyekuti mukoma wake manje, the brother, ndiye marara. Anoedza kutaura naye, haasi kunzwisisa. Ari kuda kuti how can she help brother yake kuti izive kuti ikarasikirwa nemusikana uyu yarasikirwa nezvakakosha. Pfungwa yako yakanaka hanzvadzi, asi zvinoitika ndezvinoti kana umwe munhu asingagone kuchengeta mari yake haumuchengeteri. Zvamaakuita panapa ndezvekuti mune murwere wenyu ari mukati memba, maakuda kushandisa umwe munhu kuti arape urwere hwenyu. Saka uyu paari kuuya kuzoroorwa kumba kwenyu, ari kuuya kuzoroorwa nebenzi rekumba kwenyu, ramunofunga kuti benzi iri rikagarisana nemunhu uyu
zvaro zvinoita zvakanaka. But izvozvo manje Jehovha anenge asingadi sekudaro. Zvaunofanirwa kuita kana uchida kubatsira hanzvadzi yako, unofanirwa kuenda kuna mainini ava vari kudanana naye, unovatsanangurira kuti hanzvadzi yangu munodanana zvenyu nayo asi hazvishandi. Kana hanzvadzi yenyu yako yarasikirwa nemunhu akakosha, ikazvinzwisisa kuti behavior yayo iri kuita kuti irasikirwe negoods of value, zvinogona kuibatsira. Asi kana hanzvadzi yenyu ichiziva kuti izvo you can live anyhow, you can behave anyhow, and you still get what you want, you are not helping that brother of yours. To include iye musikana anodanana nemunhu akadaro, ende ndodzikurira nyange kune mukomana anodanana nemunhu akadaro, you must never reward evil with good. Zvaunofanirwa kuita ndezvekuti aita twako ndihomba rume. Kana munhu aita zvinhu zvinoita kuti asagarisike naye, munhu iyeye anofanirwa kukandwa panze nepawindo. Haasi munhu anofanirwa kuentertainwa. We cannot continuously, and I repeat, we cannot continuously throw our pills to the pigs. He who does not play ball must not be allowed to be in the game. Vapana, ndoda kuti muterere this from the wisdom of age. Zviripo ndezvinoti, usafe wakapinda in a relationship nekunzi uri playmaker. Usafe wakapinda mu relationship uchinzi iwewe ndiwe unogona kuzonorongedza imba iyi. Usafe wakapinda in a relationship uchinzi iwewe ndiwe the correct dose for this problem. I want to tell you, upenyu hutoriwo nema problems awo akawanda. Upenyu hutoriwo nemamwe ma-challenges awo akawanda. Usaende ne-excess baggage muupenyu. Zvakafanana kana uchinyora exam. Kunyange uchiziva kuti ndiri dofu, enda unoita problem imwe chete mu-examination room yekutadza kunzwisisa kuti munhu ari kuti kudii. Asi haikona kuzoti une problem yekutadza kunzwisisa mubvunzo neproblem yekuti ballpoint haisi kunyora. Zvinhu zvako zvinobva zvave too much on you. Zviri nani uite problem 1 yestress yekutadza kuziva chinhu asi uchingonyora izvozvo zvaunofunga kuti unoziva. Ndo zvakafanana nepanapa. Zviri nani when you get into life usatakure maballpoint asinganyori. Upenyu hwekuroora nawo hwakafanira kuti uri muexamination, unotofanirwa kutakura ballpoint inonyora yaunonyatsoziva kuti izvo zvavanenge vabvunza kana ndisina kupindura ndinotadza kupindura nekusaziva, kwete nekuti ballpoint yaramba kunyora. But iyi ndo imwe ballpoint isinganyori yamuri kupinda nayo. Ndo dziya dzatainyora nadzo tichiri kumagrades dzaimboda kutanga yazunzwa ukazunzwa onyora ozunza onyora ozunza onyora, unosvika pakurwadziwa ruoko uchizunza chireview kuti ballpoint yako inyore. Saka iyi ballpoint iyi type yeballpoint iyi kandai panze nepawindow haifanirwe kutomboseenzeswa, haifanirwe kutomboentertainwa. It's something that is not necessary. So if you want to help your brother, let him bear the consequences of his action. Let him grow up. If he does not want to grow up, then he cannot get better things. And unfortunately, ndoziva kuti vazhinji venyu, you are not prepared for that, but that is the correct way. Mwari akuitire zvakanaka. Uyu mubvunzo uri panapa uyu handigone kuupindura wese nhasi. So by the end of the day ndo wandataura kuti ndichabvunzawo mibvunzo yakanangana nekupindura mubvunzo uyu. Saka patinosangana mune chimwe chirongwa, imimo munenge maresponda, tinoramba tichienderera mberi day by day. Saka ishu iyi ndichaibata mune zvakanaka. Panapa uyu ari kuti Bhaibheri rinoti Mwari ndiye anogadza madzimambo. Therefore, ndoda kuti mubate ndiri kuparaphrasa zvataura. Mwari ndiye anogadza madzimambo. Kana Mwari ari iye anogadza madzimambo, pane chakaipa here chekuti izvo youth inotya Mwari ive involved mupolitics, nekuti pamwe ndivo vanenge vakagadzwa ipapo naMwari. Uye Mwari zvaari iye anogadza madzimambo, zvakanaka here kuti vanhu vapandukire zvarongwa naMwari? Handonga mubvunzo wacho maunzwa. So mubvunzo uyu sematauriro andinoita mazuva ese wabvunzwa ini, saka ini ndini ndiri kupindura mubvunzo, kwete imimi. Ndiwo number 1. Uye number 2, pandiri kupindura mubvunzo uyu, muzive kuti mubvunzo iri kubvunzwa handisi kutaura nezveZimbabwe kana zveSouth Africa kana zveBritain. Ndiri kutaura nezvepolitics. Ndiri kutaura nezveparticipation yeyouth mupolitics. Uye ndichitaura nezvenyaya yabvunzwa yekunzi zvino tinochallengerei zviripo
kana zvaiswa ipapo naMwari, nekuti Mwari ndiye anogadza. Saka ava vari kuda kuti inini ndivape zvandinoona nezvandinofunga kuti ndo zvinorehwa neBhaibheri. Saka ndichausplita tichienderera mberi. Hatisi kuitisana nharo, hatisi kuisana mukona, asi Mwari dei angatitungamirire pasawa neumwe anofunga kuti ndatukwa. Ende chechipiri ndechekuti iwe ukandibvunza mubvunzo, my expectation ndeyekuti you are prepared kuti uzive chokwadi. Ende chokwadi ndicho chandichakutaurirai. Ndo pandinoda kuti tibate tiri. Pamwe pacho zvandodawo futi kukuudzai, ini handiite zvepolitics. Inini kwangu kwandinobva kuZimu. Ende kuZimbabwe handisi weMDC, handisi weZANU, ndiri munhu anoita indongoita izvi chete zvandiri kuita panapa. So pandenge ndichitaura, veMDC musandiwanirewo mhosva, veZANU musandiwanirewo mhosva. Ende ngatitauriranei tichifambidzana nenyaya iri pano. Saka ndo pandichapindura, ndinoita hafu. Pekutanga, zvandoda kukuudzai ndezvekuti anodhisaidha vanhu vanotonga ndeavhota. Ndoda kuti murambe makapabata. Mupabatisise, ngatirege kupikisana, ndeavhota. Bhaibheri rinoti Mwari anobvisa nekugadza madzimambo. Ende iyoyo vhesi ndoda kuti futi murambe makaibata sezvamataura. Asi murambe makabata pfungwa iyi. Ndoda kuti murambe makabata pfungwa iyi yekuti avhota anodhisaidha, anotonga kana muri mudhimokirasi. Kana isiri dhimokirasi, anoverenga mavhoti anogona futi kudhisaidha, anotonga. Ndoda kuti mupabate pari tu. Iwe mavhota mukaverengwa mukaonekwa makawanda, munogona kudhisaidha, anotonga. Asiwo vari kuverenga mavhoti, kana vasingade ari kuhwina, vanogona futi kudhisaidha, anotonga. So by the end of the day, ndoda kuti ndikubvunzei mubvunzo. Tomboti mavhoti averengwa, oonekwa kuti ari kuti John ahwina akakunda Peter. Asi vari kuverenga vozoti isusu hatisi kuda John, tiri kuda Peter. Adhisaidha kuti anotonga ndiani. Ndoda kuti murambe, imimi batai, handisi kuti imimi mind you, ndoda kuti mubate. I'm provoking your thoughts. Number 2, ndoda kubvunza mubvunzo. Pakupindura mubvunzo uyu, ndisati ndaverenga Bhaibheri. Ngatiti nhasi n'anga ikauya kuchechi kwenyu kwamunonamatira. 1. Kana kuti ava vakomana ava vanofamba vachirova vanhu vatinoti mashurugwi vakauya kuchechi kwenyu nhasi, vosvikoti tine meseji yatinayo yatatumwa nayo naMwari, yatinoda kuti tikubatisei mukati mezuva ranhasi. Saka mese imimi garai pasi imimi. Nhasi ndisu takabata chechi. Kubva kuSabbath school ndisu, paDivine ndisu, maleseni ese ndisu, nekuti isu semashurugwi tine shoko ratatumwa naro naMwari. Munoti kudii? Munogara pasi here mapasta ese? Mogara pasi here maelder ese? Mogara pasi here youth ese? Mogara pasi here madzimai eruwadzano? Mogara pasi here madzimai edhoka? Moti nhasi uno tine shoko rabva kuna Mwari, ratumwa naMwari, rauya nemashurugwi pakati pedu kuti vationese zviri kudiwa nedenga. Handizive kuti imi munoti kudii, asi ndinoziva kuti vazhinji venyu vanogona kupokana nepfungwa iyi, zvekuti kana mashurugwi akapiwa mukana vanenge vatoshandisa force. Asi vasina kushandisa force, maonero andinoita vanhu vanoramba kuti izvi zviitike. Why? Because vanenge vachiti precedence inoratidza kuti kana Mwari achida kutuma vanhu haatume type yenyu. Kana Mwari ane message haape imimi.
Kana Mwari aida kutaura nevanhu haataure nemi, pamusana pekuti imimi naMwari hamuna relationship. Saka kana musina relationship anozokutumai sei kuvana vake? Now, kana tikawirirana pakudaro, ndoda kuchikubvunzai, zvino kana imimi muchiwirirana naizvozvo kuti Mwari ane nzira yaanoshandisa, ko zvinozofamba sei kuti kana Mwari akuda kutsvaga vanhu vanotonga nyika anotuma mashurugwi, kana akuda kutsvaga vanhu vanotonga nyika anotuma n'anga nevaroyi vanonamata nevasinganamati? Yeti kana kuri kuchechi munoti havatumwi naMwari, asi kana kwako kusarudzirai madzimambo munoti vanotumwa naMwari. Zvinozofamba sei kuti Mwari anoshandisa vanhu vasingamude, 1, vasingadi kumunamata, 2, vasingadi kumupa respect, 3, kuti vamusarudzire maranirwo anoitwa nyika, kuti vamusarudzire kuti munofanirwa kutongwa naHitler here kana kuti Hitler hafanirwa kutongwa, vamusarudzire kuti munofanirwa kutongwa naMussolini here kana kuti Mussolini hafanirwa kutonga, vamusarudzire kuti nyika iri kufanirwa kutongwa naPeter here kana kuti inofanirwa kutongwa naJohn. Sei Mwari akati panyaya iyi akusarudzirwa nevanhu vasingamutye kuti vaite izvi? Kana vapedza kumusarudzira, vese vonomira papodhiyamu voti ndiMwari asarudza, because ndiye anogadza madzimambo, atuma isu mashurugwi kuti tisarudze on his behalf, and here is your man. Ndoda kukuudza panapa, munoziva here kuti zvinoitika kuti mwanasikana anogona kudanana nemurume wemuridzi, adanana nemurume wemuridzi, obata mimba, abata mimba, potozvarwa zvimatwins zviritori healthy, zvakanaka, zvakatosvika, zvekuti munhu uyu akamitiswa nemurume wemuridzi anogona kutouya kuchechi oti izvo ndokumbira kuti mufundisi munamatire chikomborero changu chandakapiwa kubva kuna Mwari. Asi by the end of the day munonyatsoziva kuti kana Mwari achikomborera manje, haakomborere nenzira iyi. Hatizi kuti vana ava hachizi chikomborero, uye hatizi kuti vana ava chituko, but tiri kuti kuna uyu kuve navo hachizi chikomborero, because road ndo yakashandiswa tinoiziva. Chaanofanirwa kungoita chete akasvika kuchechi, anofanirwa kungotaurira vanhu kuti ndine mwana, abviswe izwi rekuti chikomborero. Why? Pamusana pekuti atora message out of context, ndokunoisa mucontext yake yaanoda kuti zvireve iye zvaanenge achida. And by the end of the day, kana zvichinge zvadaro zvoita sezvinonzi ndezvizvo izvo zvisiri izvo, kana kuti ndezvizvo izvo zviri izvo. So by the end of the day, there are statements in the Bible that when you take them out of context, they can mean anything. Zvinogona kureva kuti Mwari is ruthless, zvinogona kureva kuti Mwari ari kungoita drama, zvinogona kureva kuti Mwari ari kungoti controller semarobots, zvinogona kureva kuti izvo nyange ukaenda kumavotes you don't decide what happens kumavotes. Why? Pamusana pekuti Mwari akatodecide kudhara. Saka Mwari ari kungotiita isusu kunge game of chess yekuti isi tiri kungotambwa, isu hatisi kutambwa. Saka by the end of the day, if God, this is the way God is running the world, where is the freedom of choice? Sei Mwari otendera zvimwe zvese kuti atipe freedom of choice, ongozoti nyime yekudya muchero toramba tiri mugarden? So by the end of the day, we need to see panapa kuti izvo, even in his presence in the garden, he allowed freedom of choice. And when God allowed the freedom of choice, he has not taken it away from men. So as long as we agree that there is freedom of choice, we should know kuti izvo, it still reigns supreme. Number 2, ndoda kuti tiverenge mukati mebhuku raSamuel chapter 8, ndiri kuverenga pavhesi ya5 kusvika pavhesi ya7 raFirst Samuel. Rangu rinoti, vakati kwaari vanhu ava vaitaura naSamuel, zvikanzi, tarirai imi makwegura, vanakomana venyu havafambi nenzira dzenyu. Zvino tigadzirirei mambo angatitonga sezvinoitwa dzimwe ndudzi. Ndoda kuti mupabati tiri kutaura nendo, ndati nhasi ndiri kukubvunzai mubvunzo kuti tizotaura. Vana veIsraeri apa vari kuti kuna Samuel, zvikanzi isusu hatisi kutongwa nemadzimambo sezviri kuitwa dzimwe ndudzi pabatei. Zvinoreva kuti izvo, imbotorai kuti idzi ndudzi dzanga dziripo, uku kwanga kune maCanaanites, uku kwanga kune maMoabites, uku kwanga kune maJebusites. Vana veIsraeri vari kuti maMoabites
vana mambo. MaJebusites ana mambo. MaCanaanites ana mambo. Nesuwo tiri kuda mambo kuti tifanane navo. Asi isu sekuziva kwedu, Israeri panguva inoi yaitongwa naMwari kuburikidza nevanhu vainge aapoinda. Asi vana veIsraeri manje vakuti aiwa, hatidi isusu kuti izvozvo zviitike. Tinokumbira kuti tifanane nevamwe. Mubvunzo wandoda kukubvunzai nhasi ndewekuti, zvinoreva here kuti Mwari since ariye anogadza madzimambo, akaenda kumaMoabites akavapa mambo, ndokuenda kumaCanaanites ndokuvapa mambo, ndokuenda kumaMidianites ndokuvapa mambo, ndokuramba kupa mambo kuvana veIsraeri? Because vana veIsraeri vari kuti isusu toda kufanana navo nekuti ivo vana namambo, isusu hatina. Saka mubvunzo wangu ndewekuti izvo, who chose all these other kings for everyone else and forgot to choose the king for Israel? Mubvunzo iwoyoyo ukaupindura mune zvakanaka uchaona kuti Mwari akanga achiti musystem yangu yandakanga ndaita nevana veIsraeri makanga musina provision yechinhu ichi. Saka kana musystem yaMwari makanga musina provision yechinhu ichi, who then provided, and whose system provided for the Canaanites? Whose system provided for the Moabites? Whose system provided for the Midianites? Whose system provided for the Jebusites? Whose system? If God's system did not have this, whose system? And I want to tell you, Mwari paanokumbirwa chinhu ichi anoti regai ndikuitire here zvandakaitira vamwe. Inzwai kuti Bhaibheri rinoti kudii pavhesi ya6. Hanzi shoko iri harina kufadza Samuel rokuti tipei mambo angatitonga. Samuel akanyengetera kuna Jehovha. Ndotaurwa nevhesi 6. Zvanzi ipapo Jehovha akati kuna Samuel, terera hako zvose zvinotaura vanhu kwauri, nokuti havana kuramba iwe asi varamba ini kuti ndirege kuva mambo wavo. Ndozvitaurwa neBhaibheri panapa. Saka Bhaibheri riri kuti aiwa, the fact yekuti they have chosen to be like other nations, they have also chosen the systems of other nations. Therefore, varamba ini vakada imwe system yakasiyana neyangu. Saka iwewe Samuel, don't worry, go ahead and do as they have said. But mukuita ikoko uzive kuti varamba ini. And the story tinoiziva. Story inotaura kuti kudii, ndo pakazosarudzwa Saul panapa, kuti Saul avaitire mambo. Saul apedza kusarudzwa, munoziva here kuti akatonoanoindwa naSamuel, akatonongedzerwa naMwari kuti enda unoanoinda Saul. Sei Mwari akanoanoinda Saul? Sei Mwari akaunza Saul kuti atonge? Paakanga akutonga, munhu uyu taiti asarudzwa naMwari here kana kuti asarudzwa nevanhu? Ndoda kuti mubate pfungwa iyi. Pfungwa inenge iri kubuda panapa ndeyekuti izvo, Mwari akatipa the freedom of choice, and Mwari operates within the sphere of our choices. Iwewe kana uchinge wasarudza murume anorova, usati ndo zvandakatemerwa naMwari. Iwe ukasarudza murume asingauye kumba, usati ndo zvandakatemerwa naMwari. Iwe ukasarudza murume asingatenge chikafu, usati ndo zvandakatemerwa naMwari. Mwari will only operate within the choices that we have made. And you know what, at times tinotosunga Mwari maoko. Mwari anenge ane plan, but Mwari haagone ku-override maplans edu. Why? Because he gave us the freedom of choice. And my God, ndi Mwari wenyasha. Haape munhu seamupa iye asina chaamupa, anomupa permanently. Saka ndoda kuti mugondipindura mubvunzo uyu. Mubvunzo wandoda kuti mundipindure vafana ndewekuti izvo. Saka takamira panapa ndepekuti, which system do you think had provided the kings if God said it is not proper for you to have them? Mind you, hanza ndati hapana zvandati ndataura, ndiri kubvunza mubvunzo. Kana ndichiti God operate within our choices, ndinoda mena ndimbokubvunza imi, tinowirirana here kuti izvo Bhaibheri rinoisa pachena kuti izvo munyika
the majority are the bad, not the good. Ende tinowirirana here futi kuti munyika vaiti vezvakaipa ndo vakatowanda kuita vaipi vezvakanaka. Uye tinowirirana here kuti munyika maKristu atori mashoma kune vasiri maKristu. Ndoda kuti mupabate. Kana tine a system whereby tichiwirirana kuti vanhu vakaipa vakawanda kudarika vanhu vakanaka, towirirana futi kuti system inoseenzeswa nenyika nemademocracies enyika ndeye majority rule. Mubvunzo wochiti, who are the majority? Then kana Mwari ari kuoperata nesystem yemajority, iye futi otiudza kuti majority yacho haizi right. Zvinoreva kakuti Mwari zviri kudiwa nevasiri right ndo zvaari kuda, because ndo vatuma kuti vanodecide how things will go. Ndoda kuti mubate mubvunzo iwoyo, rambai makaubata. Ndoda kukubvunzai futi mubvunzo wechipiri. Yes, kunogona kuitwa maelection, results otoverengwa zvotofamba, asi munowirirana neniwo here futi kuti maelection anogona kurigwa. Mubvunzo wochiti, saka Mwari anenge atadza here pakumanipulata voting process ozoda kubatsirwa nerigging process kuti aise madzimambo. Tiri kudzoka panyaya yekuti ndiani unogadza vanhu ava. NdiMwari here akauya navo kana kuti ndimi makauya navo? Ichoisi yaMwari here kana kuti ichoisi yemunhu? Mwari ndiye ari kuti ndo zvinofanirwa kuitika here kana tiri kuunza Mwari mune zvinhu zvedu zvataita operate within our choices? Why would God want kuti izvo tirige? Why would God want a one party state? Why would God, of all the people, decide kuti Hitler ndiwe the correct person kuti utonge panguva inoi? Mubvunzo wachiti, why would God do this? How is it serving him? And if it is God who is doing this, automatically why imimi sema Kristu muchizoti kana maremerwa na Hitler wenyu munoenda munonamata kuna Mwari kuti akusunungurei? Muri kuti Mwari akusunungurei here pazvinhu zvake? Kuti paita muroyi apa, ndiye muridzi wechikwambo, ndiye akonzera kuroya nekuroyiwa. Wapedza kukonzera izvozvo uchienda kwaari womuti iwo ndinokukumbira kuti izvo uuraye zvikwambo zvese. How can it operate like that when you know kuti ndiye muridzi wezvinhu izvi, ndiye wazvironga, ndiye marongero aita ndo zvaari kuda? Ndiri kudzoka, ndoda kuti patinenge tichiita mberi nenyaya iyi tizoona kuti kana pachinzi Mwari uri kusarudza zvinorevei, kana chinzi Mwari aordena zvinorevei, kana chinzi Mwari ndiye auya nemunhu zvinorevei. Tiri kubvunza mibvunzo iyi kuti pane zvese zviri kuitwa izvi, where do you see God's hand? Ndo mubvunzo wangu. Ndoda kuti upinde mumasystems ese, kana uda kupinda kuAmerica, kana uda kupinda kuBritain, kana uda kupinda muSouth Africa, ndoda kuti undibvunze iwewe kuti pamaprocesses ese amunodaidza kuti democracy, where do you see God's hand? Ende Mwari ndewe party ipi? Ndewe mademocrats here? Ndewe maRepublicans here? Mwari paanenge achisarudza anozvifambisa sei? Ko zvinozofamba sei kuti dzimwe nyika dzinobatwa nevanhu vasingakuzivi zvavari kuita, imwe mune vanhu vanoziva zvavari kuita? Zvona kuti Mwari ane here lesson yaari kuda kuti tidzidze kubva mune zvinhu zvakadai? Mind you, I haven't said anything as yet. Ndiri kukubvunzai mubvunzo wekuti what has happened to our freedom of choice? Does God operate on autocratic systems? Mwari anoti here imimi
endai munoweka zvamunoda, anza ndini ndinokupai. Enda unobika charo zvaunoda, rinoibva chete kana kusaibva. Mwari ari kuti izvo here? Abika mbodza ndiMwari, abika rakaibva ndiMwari, aroorwa kubhawa ndiMwari, aroorwa narepist ndiMwari, aroorwa nemuroyi ndiMwari, aroorwa naabuse ndiMwari. Ndaigodii ndo anga ari marongero aMwari. Ndaigona kupa akanaka ndo anga ari marongero aMwari. Ndaigona kupa asingarove ndo anga ari marongero aMwari. Zvoreva kuti we are prisoners in this world. Zvoreva kuti we are prisoners, we don't have any choice. Zvoreva kuti mukati menyika ino our fate has already been decided. Zvoreva kuti mukati menyika ino we are predestined for whatever we are predestined for. Zvoreva kuti mukati menyika ino no matter how hard you work, if you were destined for poverty, you will always remain poor. Zvoreva kuti mukati menyika ino no matter how hard you work, zvoreva kuti kana ungo usingafanirwa kudya unofanirwa kungoramba uchiramba kudya. Zvoreva kuti mukati menyika ino kuenda kuchikoro nekuverenga hakuna nebasa rese, whether waverenga kana kuti hauna kuverenga zvakatodecidewa kare. Zvoreva kuti mukati menyika ino whether waenda kunoshanda kana kuti hauna kushanda zvakatodecidewa kare, vanofanirwa kudya nevasingafanirwa kudya. Zvoreva kuti mukati menyika ino vanhu vese vari panapa tiri kungonyepera kunge zvinonzi tine freedom, nyamba hatina kupuwa freedom of choice naMwari. Mwari ari kuti operate, ari kungoita zvaanoda nesu, takananga kwaanoda. Akada kuti tiurayane ndiye, akada kuti tisaurayane ndiye, akati vamwe damburanai maoko ndiye, akati musadamburane maoko ndiye, akati irwai semapato ndiye, akati musarwe nemapato ndiye, akati dzvinyiriranai ndiye, akati musadzvinyirirana ndiye. Are we saying God is responsible for what is happening here? And are we saying all this chaos that we see kubva kwatinobva? Ukaenda kunana Israel kune chaos, ukaenda ku Middle East kune chaos, ukaenda kupi kune chaos, ukaenda ku Iran kune chaos. Are we saying God, this is showing God's mismanagement? Are we showing zviri kuprova how God chooses his stuff? Are you saying zviri kuprova how God wants these things to be run? Are you saying what Hitler did was according to God's design and God's plan? And kana tapedza kudaro, can we say this is a God of mercy? Kana tichinge tapedza kudaro, vanhu vafa nenzara. Kana tichinge tapedza kudaro, vamwe vaba mari yese nevarombo. Kana tichinge tapedza kudaro, vamwe vese vadya mushonga neusiri wavo. Kana tichinge tapedza kudaro, vamwe vachita mabhiriyoni, vamwe vane zero. Kana tapedza kudaro, vamwe vachipaza zvanga zvakatovakika kudaro. Can we say this is God's hand at work? Ndoda kuti kwamakagara ikoko mufunge kuti is this the type of God that you worship? Who smiles when 6 million Jews are being slaughtered? Kuti this is the type of God that you want? Who slaughters people and say and blame it on Hitler when he is the one who brought Hitler? Kuti ndiMwari anozoblema socialism when he is the one who brought the socialist. Kuti ndiMwari anozoblema Mussolini when he is the one who brought Mussolini. Kuti ndiMwari anozoblema Stalin when he is the one who brought Stalin. Where then do we appeal if God is in this? Ndokubvunza mubvunzo wekupedzisira ndoda kuti muende munoda kuti musare muchibvunzana zvakare. Munoziva here musi uya Jesu anoti apedza, anoti ndakaona muchinda wenyika ino achiwa kubva kure. Opedzisira kuti izvo zvinoiko zvine zvinoda kukudza kuti muchinda wenyika ino atotongwa. The first thing ndechoti muchinda wenyika ino wakakandwa pasi. The next thing ndekuti muchinda wenyika ino watotongwa. Ende munorangarira here muchinda wenyika ino akamira naJesu achimuedza. Anomuti iwewe uri kuona here maguta ese ari kuona zvikanzi ndeangu. Zvikanzi uri kuona here nyika dzese dzauri kuona zvikanzi ndeangu. Zvikanzi uri kuona here mapresident ese ari kuona zvikanzi ndeangu. NdiJesu akanga achidaro. Ndomva ati kuna Jesu, kana newewo uchida ukangopfugama ukandinamata, I'm telling you, ukangondinamata ndinokupawo chimwe chipisi chenyika ukatonga. Jesu haana kumuitisa nharo kuti ndiwe muchinda wenyika ino. Jesu haana kumuitisa nharo kuti you are the prince of this world. Jesu haana kumuitisa nharo kuti zvinhu izvi zvakapiwa kwauri. Asi Jesu akaramba kuti inini handinamate iwewe asi ndinonamata Mwari. Iwewe gara nezvinhu zvako. This is the reason why Jesu nyangwe paakanga ari mukati menyika yeIsrael haana kuita politics dzavo. Pamusana pekuti aiti umambo hwangu hauzi hwenyika ino. Saka ndoda kukubvunza iyi mimi. Kana iye Satan achinzi is the king of this world,
Kana iye Satani achinzi he has got a kingdom, ndoda kukubvunzai, kingdom ya Satani ndeipi? Nekuti kana Satani ane kingdom yake, haisiri here anofanirwa kudecide kuti masabhuku kingdom yake ndiva nani? Haasiri here anofanirwa kudecide kuti machief kingdom yake ndiya nani? Haasiri here anofanirwa kudecide kuti vana sadunu kingdom yake ndiyani? Zvino kana mweya yakaipa muri kurangarira musi uya uya inoudza Jesu zvikanzi imimi tinokuzivai, muri mwanakomana wowo kumusoro-soro, mauya kuzotidzinga here nguva yedu isati yakwana? Mubvunzo wochiti kana Satani akapiwa nguva, mweya yakaipa yakapiwa nguva, zvinozofamba sei kuti Mwari achiti iwewe Satani ndiwo uri pamusoro, asi pazasi pamachifi nechii ndoda kuisa vangu? Saka Satani anenge achitongei? Mind you, mibvunzo yandiri kubvunza yekuti patinofamba tese tifambidzane tese. Isusu ndoda kukuudzai, nhasi muno makamira pano, the reason why we don't meddle with politics hadzina chekuita nekudenga. Politics has nothing to do with fairness. Politics has nothing to do with love. Kutotemana nematombo ndo politics dzacho. Kutobirana ndo politics dzacho. Kutoita outmaneuver each other ndo politics dzacho. Icho chitsotsi chinoitika ichi ndo politics dzacho. Akati politics is a dirty game hakuzi kuchechi. Varidzi vegame vanotoziva kuti it's dirty. So by the end of the day ndoda kukuudza youth kuti kuita politics hakuna chechi yakambomira ikati musaite. Ende kuti musarudzo ndoda kuenda ukana uita hakuna akambomira kuti musaite. Asi chandongoda kukuudza ndechoti kana mapinda mugame iyi, musafunge kuti muri kupinda mugame yaMwari. Politics hadzizi dzekunzi tinzinai tinamati. Unosvinura zvinhu zvatoshata. So by the end of the day, when we discuss politics, we want you to know kuti when you get into politics, you become a servant of men, not of God. And we will see as we go. Mind you, ndatirege kutsamwa, handina wandati usaite, asi ndiri kuti kana wafunga kutamba bhora iyi, usazoti inini musandirafure. Taitamba bhora nana Obre aiti kana ari iye muridzi webhora anouya oti izvo inini handidi kumakwa nchinzarwo, musandiitire rafu, musandidaro. Asi izvo zvinoitwa kupolitics, politics harisi bhora rako, ibhora redu. So by the end of the day patinenge tichitamba, tinotamba matambiro edu. Kumombe ndokwamairwa muchiti kana taakurwa iko nezvatida anorovamwe mudumbu, but kana tapinda mukati mepolitics hakuna zvokunzi atirova nemudumbu. Ndoda kuti paunopinda muchinichi upinde uchiziva kuti kana waenda ikoko hakuzi kuchechi. Kana waenda ikoko usadzoka uchiti ndinamatirei. Kana waenda ikoko wadambuka rumwe ruoko usati pane muedzo wandiwira. Kana waenda ikoko mapisirana dzimba dzenyu uchati izvo pane muedzo wandiwira. Iyi haizi miedzo iri kukuwira. Ndiri kukungokuudzai zviri pachena zvinoitika pane zviripo. We encourage you kuti udecide chaunoda kune side raunoda. Kana wadaro zvinokufambira. Tichakontinya, tichaenderera mberi, tinoimba Mwari uchatiitira nyasha. Asi chandinokumbirisa ndechekuti dei muchinda wenyika ino, dei muchinda werima asablema Mwari kuti ndiye Mwari ndiye muridzi weCovid. Asablema Mwari kuti zvirwere zviri kukonzerwa naMwari. Asablema Mwari kuti izvo vari kutambudzwa naMwari. Asablema Mwari kuti izvo vari kuchemedzwa naMwari. Asablema Mwari kuti vari kuroorwa zvakaipa vari kurooreswa naMwari. Izvi iri panapa ndeyekuti my God was never a God of evil. But there is something at play here. There is a system at play here. There is something at play here that is not preaching the correct gospel. Ngatisinzinei tinamati. Baba wedu namuponesi musiku wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Nyasha dzenyu dei dzingatirindira, kuda kwenyu kugoitwa pasi sezvakunoitwa kudenga. Muzita raJesu ndinonamata. Amen.